Yesterday, vanhu vakawanda vaitaura pamusoro paVP Constantino Chiwenga his appearance pamwe chete nethe cap yakanga akapfeka, yakanga ine masoldiers, maliberation war fighters vangoda kufanana nevanoonekwa kuheroes eka. Sina veda mashoko atoona kuti nhau iyi ndiyo yachikurukura pamusoro paVP Constantino Chiwenga in its significance. Ndokuti bo subscribe bo like on the bell kuti ndapaindo yachabata Lawrence anoposta this picture muri kuona had the same soldiers sevari kungoonekwa pahis cap yaanowanza kupfeka kuti macaps eZANU PF anenge akanzi 2030 kana ane mureza wenyika. Pana paanouya nyora achiti I always notice the peoples in general Chiwenga wearing that cap with the stature of our liberation struggle heroes on it. It's not just for show. It carries deep meaning. That image represents sacrifice, courage, discipline, bravery, and distinction. It reminds us where we come from and what it took to get here. For us, the youth of today, is more than just a symbol. It's a lesson, a quiet challenge to carry ourselves with purpose, knowing others before us gave everything so we could have this moment. Ndo nayo inoitaurwa pamusoro pecap pauchete nemasoldiers vanoonekwa vakaprindiwa pacape yaVP Constantino Chiwenga zvichinzi panguva ina general zvese zvavanoita vanozviita with purpose. Panguva ino rikurukwa kunzi General Chiwenga vari kuita vachiwithdrawa panhau dzecorruption, panhau dze2030 havasi kuteka, havasi kuparticipate. Even people they can see kuti kuma pre-cap farm meetings anoitwa nevakomana ve2030 VP Constantino Chiwenga ambovawo ikoko, ndokuti vangoziva kuti izvi zviri kuitiwa izvi zviri against vanhu vakarwira hondo vakafira nyika ino. Mashoko anobuda achichagwa pamusoro paVP Constantino Chiwenga panguva ine pari kuonekwa kunzi general vari kuonekwa kunzi is gaining massive support. Tudze mafungiro enyu moti kudii pamusoro pechiitiko ichi pinako mesection medu, so subscribe or like channel on the bell icon.